Moroi shamwari dzangu makadini. Hello, my little friends. I'm so happy to see you again as we learn more words because kudzidza kuperi, learning never ends. Nai Tendai. Yes? Izwi redu rezuva ranhasi nderekuti chii? Our word of the day is phone. Ndiyo yatinoti runhare muchishona. Ngatiitei runhare. Futi runhare. Magona chose shamwari dzedu. I use a phone to call my friends. Ndinoshandisa runhare kuridza mumhanzi. I also use my phone to watch cartoons and videos that teach me new things. Ndinofarira runhare shamwari yangu. Do you have a phone, my friends? Phone ndiyo runhare. Ngatiitei futi runhare. Ndiro izwi redu rezuva ranhasi. I hope that you will share with your friends and you will keep practicing because kudzidza kuperi, learning never ends. Asi nai Tendai. Yes? Hatisati taita nzvovera. Oh, vowels. Yes. Let's do them. Na, ne, ni, no, nu. Zvekare. Na, ne, ni, no, nu. Magona chose shamwari dzedu. I hope that you will share with your friends and keep practicing because kudzidza kuperi, learning never ends. Until next time. Bye.